There's a village. Kesi yakabuda kusvikiro kune vanhu vachanjwa mbudzi saka isusu ndisitaka kuti ngavari kudai pakati pavo hapana anga akamangana inyaya yakanga yapfishikidzwa ndavaona patanga vakataura no, okay, no, right, even now, but that's why such a some guy. You are. Namakaja. Indeed. I swear. Vanhu vedu vanoda kunzwa mainge handiti dai mwaida kupedzerana makapedzerana mumba kwenyu yatoya mudare muno mweya munhu wese okay right taurai izvo nyaya ndezi taurai nyaya yenyu yakaitika pane nyaya yenyu yakaitika ndoyetoda iyoyo handiti nyaya yenyu inishoti tokubatira handiti makaita nyaya yamakaita hatichoda kutaura nezvayo imimi ndii muri kuiziya imimi ikaenda kwasabhuku handizve ikambunyikidzwa ikokoko ichinzi isauya kunoko yauya manje taurai nyaya yenyu hamutaurisi bai kumaraini kwenyuko muri kudini pano muri kunyara here uyu chii chako ndiwauri unyara ndiwauri umhangarira kao handiwauri umhangarira here kuti taura nyaya dzinonzi kwatiti gagagaga tipedzi chii kuti tinyatsa kuziva kuti zvakaite kudinika handinyatsi kuona handinyatsi kuuya asi uidi ndakazondoti pandakabva kumba kwedu ndikati pandakabva kumba kwedu ndichoenda kumba ndicho vandabhirira baba pamakabva kumba kwenyu muchienda kumba ndichiuya kumba kwandakati ngekwani pamudiwa ndakati handiko kwakwe ndokwako kwenyu korudi kwenyu ndokuti taura shona unobva kuiwa kuna mai natsa kutaura zvinonzikwa toda kunyora zvauri taura izvocha tikoyo toda kunyora tonyora kuti pamakabva kumba muchienda kumba ini ndakaenda ndakati iri friday ndandinomboone mai taita angu ini naanorwara ndichodzika kumba ndichodzokera saturday ma4 ndichouya ndichobva ndati sunday ndichobva ndafonera baba mnini ndikati baba mnini izvi zvikuitika kumhatso anonyatsoenda kuzvizwisisa angati chiini ndikati ndichazomutaurira ochoti ndozotaura nawo chii mukoma babaanisayo uchibhazi ndichozobhuyana nababa mnini abhuya nababa mnini uchitosiye foni paaifoni achochitoya uchobva achitondichaya nepwa ani babani uchobva andichaya nepwa ichabai akatanga ndiponda uchobva azondichaya padera pesoro nepwa apa padera pesoro akazondichaya nemuti apa akandichaya pano paakandichaya ngepwa ichibva kudaira foni uchobva azondichaya nemuti zvaita bva zvaita ndichobva ndachitotanga kutochema anhu uchochitouya uchochitotanga kutonditi hambai kugara apa ndichochitoenda uchobva ndazotoenda kuchipatara
kuchipatara wakatokwana zvokutoenda kuchipatara kutonosonwa wakaenda kuchipatara ku kuchimanimani hanzi wanga achikurovera kuti hanzi waita sei ba hanzi zvaita sei asi aikurora kuti maita seiko nekuti ndaenda fona uku kuna baba mnini kune munin'ina wake ndichibhuya nemaringe nezvendandichiona hangu situation yandaindichiona situation iyangozonayo ari kuhura here ari kuita seko taura zvinonzikwa mudare munotoda kubatsira munomuka mai munotezida kuti tizwe zvakaitika katione kuti bcause pamwe anga ari raitikawo usafunga kuti ukarohwa chete kapane paino iyo anogona kunge akakurohwa ari right ndo zvatiuda kuti isusu sedare katimupruvhe kuti iweweka zvawakaitira mudzimai wako iwoka nezvetiri kuzwa panapa hazvidi saka iwe ukaita kunga mune nyaya dzekubhebhemu kana kuti zvokudini zvomuda kusire taura akakurohwa ukaona murume ka une makore mangani une foni uchishandisa foni une makore mangani uchishandisa foni euzvi une makore mangani 22 kuita almost about 4-5 years uine foni handizvo muchigara meseka uchifona kaiwo wakarohwa pa4 years dzese dzodzidzimbo hawaifona kaiwo uchifonera kuti munin'ina wake ka akakurohwa 3 years dzacho wakambokurohwa kuti wafona here saka wakaroerwei saka akakuroera chi kwa3 years ndaigara kumba taingogara mune tichingotsiurana nguva yakadii muchigara mese apa takugara kubasa nguva yakadii zvinezvi ndingati wamwedzi wechituu pa2 months ipapo wanga usingafoni here iwo muchigara mese ndaitombofona wakarohwa here saka wakazoroerwa chi taura nyaya yako upedze tipedze tiite dzimwe kufona hakurovesi kufona ndiani akamborohwa nekufona muno dzingadai dzichitengeswa here foni dzacho ikanzi yatengeswa munhu akafona orohwa taura tipedze ndainga achide kuona mama chobva nditi kwai kuva hauendi unode kuzowata nani kumba kuwatanani baudi handizi taura nyaya yako iyo ipapa vanchezi chobva ndati onini anditi kuna mai here ndizvo ndakangoda here sekoramuriwo chobva ti enda anditi papa padhuze here ndichobva ndachitogadzira ndichitopedza kugesa ndichochitoti ndakwenda kumhatso uchobva atore foni uchobva iroera pasi chobva ndatoenda kumba pandakauya ndobva ndakachifonera bamini ndafonera uchobva tikwai inini nyaya yangu haipereri panapa chobva chitondichaya wakageza ndobva wapedza wakati ndoda kuenda kunoona mama wapedza kugeza wakuenda ndobva wakutorera foni yanga itori pachaja watefa uchobva pasi hazi zvaita sei nekuti tiri kuda kuona mai kumba iminika pane pemwataure kuti ndakafonera baba munini apa ndakazotora ndobva iyo yasekendi chapter izvo zvakaitoda kurasa kuzwa kuti tipedze iwe wati ndakuenda kumba wakabva atora foni pachaji hamuna kumbotaudzana akangobva uyu atisi ndakambotara naye uri right here musoro mwacho afanya tsiyana hautiona tuzivoka bcause matauro uri kuita arupanidzo kuti iwoga uri kudanana nebenzi matauna nguro uri kuita tese dare rese takutoona kuti wakashinga uri kugara nebenzi iwo handizi kuti 2 months dzemurudzi muri mwezi uchafuma wakafa nayo bcause matauro uri kuita zvakaitika kuti iwo wati ndabveza ndakuenda kumba iye kwakutobvisa foni iri kuti hausina iko iri pachaja kwakuitora kwakuiroera pasi ndobva kuti chienda airoera pasi kwazvaita se ndichobva ndatoenda unazotora mai sekura muri uchobva ti onini ndichalini ndichataura naye uchobva ti kwai ndichataura naye ndati foni yapedza urerwa pasi wakabva wadi ndakabva ndaitora chobva ndaenda kuna sekura murevo chobva nditi chii dzokera nayo undoenda kodini kokumbidza wana mai woti ndo zvadini sekuru waitsvakiwa sekuru hanzanzi yama yako sekuru zvatinogara
pamba ipapo paanoshanda ndipo pawakabva waenda kuti one zvaitwa foni yangu izvi bva wati chii ochobva ati unoirongedza wobva waenda nayo namai wako osvika ndobva waenda hauna urohwa apo pandina urohwa right wasvika una mai bva waita sei ndobva ndati wakombidza mai akati chii angati ndodini ndopera kundozwa ndimi kuti zvinei zvazodini foni ine inodini ichazodzokera here ndichazoikona sekuru ndozvaabvunza mai ako iwo vakararako ndakatowate kumba ndichinde kuona taita angu ine anorwara anenge anotendera soro saka anorwara saka wakarara usiku humwe chete kumba namai vako iwo asi vakawaudza zvazvaitika kumba izvi kuti murume wangu waupenga hazviitwi nemunhu ari noma wakadzwa kuti toda kuti tifambidzane nenyaya tichatomaendesawo kuhospital handiti wakaenda hospital iye achaendawo futi tikazi tichazwa naye iwo wakarara usiku mai abva atidzokera kubenzi rako iroro ndakandoti amai indauri vatidzokera vawadzokera kubenzi vawasvika ubva zvaite se ndopa ndakasvika ndiva ndati sekuru ndokupirawo chinhu foni ndimbofonera baba munini ndiabhire chinhu yako foni yange yazochashanda yanga yafa vawapuwa foni nasekuru vawafonera baba munini pawakanga uri kwana mama nebamunini hauna kuvafonera andina kueda kubati network vawadzokera uguma kwenyu ndopa wakazofonera bamunini waifona kuti una bamunini ndakafona ndikati maproblem anondowanda tiri kwabona maproblem akakandowanda hatizivi kuti ini chendakashaisha chiini foni yangu yaputsiwa futi saka nezvendakashaisha handidini havo handichizivi ochovati amira ndidini ndizogadzisirana namukoma angu ochotobva kuchechi baba anisi ochotouya auya ochobva achitofonera nani nababa mini ochochitotaurira namashoko akataurirana apapo ndandori tatikatosiyana kadistance akatogara pakicheni ndoba akachizotobveya echitorepwa yawo chotoonda nepwa yawo chochitutudza chobva akauya akanyarara paakabva kutaura nemunin'ina wavo murume wako iyeyo akauya haana kutaura newe akangosvika unokurova nepwa chete akangopetwa nyaya yangu iri naye peri panapo ndataura nababa munini ndoyetiri kudawo iyoyo yaba munini ndo pane nyaya yei ndakabhuya nababa munini kuti wakanyirwa foni zvakazobhirana inini handizi kuzvizwa kuti akataurana kuti chii ndo yaakazouya achikuroera nyaya yacho yekwababa munini baba munini wakazomboabata ireyo kuti uzwe kuti bamudiki imimi ndakufonerai ndichimhangara kuti mukoma wenyu ndozvadi zvaandiita kuno asi mazotaura namukoma wenyu angoya achindirova mataura kuti kudii hauna kuabvunza uye wacho haana kutaura rizi akangosvika nepwa kwatokurova kwausvika kwazotora tsvimbo muti kwaurova musoro nanhasi asati akutaurira kuti chii alright comrades ndichataura chokwadi chizere pamberi pamambo Mwari ngatibatsire. titaurirewo nyaya yemagarire emuri kuita maringe zvanga zvichitaura mukadzi wako wadini wazvinzwa tikatosvika pakutoti uri benzi chitiratidzawo sedare kuti tione kuti hausi benzi basi rudo rwakakutuma kutora tsvimbo nzimbo uchiponda mukadzi osvika aenda kuhospital chititsanangurira tichizwa rudo rwako. Ndikati nyaya yakaitika ndikati ndakadai so ndakabudisa mombe ndakaendesa mombe ndakabudisa mombe ndichiendesa mombe iye wakataura kuri kuma12 angati ndoda kudzike kumba pamama avo akabereka adaro ndichati amudini amuendi nguva inei muzodini muzoenda kana mangwana ati adaro ndichotobva ndabudisa mombe dzavo ndabudisa mombe ndichienda nemombe ndaenda nemombe ndichodzoka chosvika ari kugeza ndichoti mwada kudzika here zvikazi eya ndoda kudzika hana kutaura ndakasimuka ipapo ngehasha ndichobva ndaenda ndatotsamwa ngepandakabvunza kuti muda kudzika here
kudzika kudzika angamukwira kuenda kwamai kuenda kwamai mwawa muzasi mwakaita muzasi saka ndakati moda kudini moda kudzika ude kuenda kumba kwamama here ndozvakabvunza bvatichi iwona uchongoti ndinodzika ati ndinodzika ndochosimuka pandandakagara pandandakamira ndochosimuka ngehasha ipapo kusimuka panga wakamira ndochobvepo unobva kupi kusha kwena ndobva kuchipinda wakasimuka panga wakamira vawagara ndandakamira ndochosimukepo nehasha ndochobvepo hasha dzako dzadziridziyo ndandatsamwa ngezvaiti zvanga ataura kuti ndoda kuona mayangu ndochoti iwe wakambomona ubiwo wakamuroora wakamona kumba kwavo kupi kwadhinda kunani kuna mai avo okay saka ndokwaakatida kuona mai wobva waita hasha dzako dzadziridziyo ndandatotsamwa ngei asaendoona ngei ndaenda mutozodzika ari mangwani ari makuseni wozodini wozokasira kuuya ndanasikadi kuti ati ndati wozodini ngewakazodoti arariko ndokwaakakurira waitwa kuti unonyengwa ikoko chi taura kudare muno boti tiri kutofunga kuti unopenga tiratidzo kuti haupengi ba iwewe wazwaka mukadzi wako matauriro ayaitaka ari kutoratidza kuti ari kudanana nebenzi iwewe chitiratidza kuti handipengi rudo wobva watiratidza rudo rwacho tisatiwo futi unopenga kati chapedzisata kuti ndo unopenga mukadzi akati ndoda kuenda kuona mai vangu iwe wobva mutaura kuti hauye handisi kuda kuti uende kunorara ikoko ndoda kuti uende mangwana tsvimbo yanga yai tsvimbo takazunga tanesana futi ipona abva kumba ndabva uchena anatobva uchechi zvakanaka iwo paakati handisi paakati ndoda kuenda kuona mai vangu iwo wakamuti hauendi handizvo then vamaita se ndichondipe yechinyi airtime yangu iri mufoni ndandajusa airtime mufoni foni mwana mwangu inini ndajusa airtime ndichoti chinyi ndipewo chinyi airtime yemusati mwajusa imwe pane imwe yanga makati angainawo majuice card pane yanda ndajusa mufoni pane yanga yasara ndichoti ndipewo yadini yasara ndichobva ati chinyi irimwo mufoni saka pandakada kubata foni ndichobva ndadini pandakabvisari mufoni mempauzi kupauvi kuseri kwefoni ndichoboya foni pachaji ndaboya foni andakuona chinyi airtime ndichoti airtime andakuiona ndichodini ndichopondera foni tamusi tazopasvika mani unopenga iwe bezijairo chii foni yacho yakambobva kupi waipondera ngeani ndio akatinga ani mukadzi nemari yani yawo saka waipondera foni anhu wehuyo aimone right wapondera foni voita sei airtime yawakaida ngeemari ngedhori kufoni imari yakaita chinya chanasuziva kuti yakaita bvunza foni iyi yakaita mari 18 imbudzi kati ye18 vakamutengozikiyakiya senendende okay saka iwo waida airtime yedola ndobva yatadza kubuda ndobva wapwanyira foni ye$18 bva pazobuda airtime yemari wapwanyira foni bcause iwavo dzawanga ruda airtime ka action dzese dzingedze airtime wapwanyira foni pakazobuda airtime yemari ndabva ipapo chotora foni ndati pakabuda airtime yemari bcause wanga ruda airtime akabvisa yedhora ani iwona mudzimai akazokupa dhora akabvisa iri airtime yacho yedola bvawapuwa zvakobva zvaita kofoni foni yake hozho wakazodii foni handisati ndatsvaga ngei ndiri munzira kutsvaga kunzira mekuti iye akapinda munzira here kutsvaga airtime ndana saka urupinda yako foni iri kupiwa ndina
Budisa foni yako. Iwewe uneka mbudzaka. Mumba mwenyu hapana ndiye wanga uri kusotwa kuti ane foni yanga yakadarika yako iyi. Ndanitomborina touch yesu ndakazoti ayi. Wakapwanyira futi basi unopwanya mafoni. Andina. Wakaidi. Ndakati touch handisi kuchaida izvozvo. Vhoti womba munhu atichadi touch neyake yacho vawapwanya. Ari kushandisa chii manje izvozvo mbudzi yakabata. Wakaona kupi? Maya kwaya. Evakazusaenda aya. Vazvazvodi pedzisa ndakukuziya manje ndandiri kutofunga kuti unoziva ndatofunga iyo zvinhu ndakuchichinatsoziya nyaya kuti ndofunga ndinopedzerana manje vawazodini manje apa sati arowana ka imbo tiri kufoni vazvaeleza ndabva ipapo akabuda nefoni kubanze abuda nefoni airtime akaite kukandira haana kundigashidza mumaoko akaite kukandiro ndichotora uchinyi airtime iyo ndichoisa muhongo ndakanyarara ndichobvepo ndichoenda kugadheni ndaenda kugadheni akangofayisa ngati taudzika kuenda kwamai avo akati taakuenda tanani akati ndakuenda kwamai avo ndichosiya aenda ndichobva ndadini ndanyarara ndanyarara ndichotodzoka pamba ndichosuka mandiro anga asiya ndichotopedza ndichobikira sekuru togara nawo pendoshanda ndapedza kubikira sekuru tichotoata tata makusenesi akazoya zuva ropota rakuwira ndopa akazouya auya akauya namai navo achona namai avo navo iwona mai avo aidogaisirwa butu tichogaisa butu tichopedza tapedza daroko uchotopinda akauya ndebike sadza uchotigashira poto yaindebike sadza iwona iye madhamu ako tichotobike sadza tichotorya sadza tatopedza kurya sadza tichotoende koata taende koata mukei asandi tichopedza ndichotogeza ndichotoenda kuchechi iwo chosara ndabva kuchechi unoenda kuchechiwo ndabva kuchechi unoenda kuiti una matopwanya mafoni zvakaitika zviitwi nemunhu anoenda kuchechi kezvo orati bva mwadini mwabva kuchechi amuparofita tabva kuchechi tadaro ndakasvika mumba akaata anga akabata foni yasekuru handina kutaura ipapo ndabuda ndichoenda kukicheni ndichosvika ndichotora sadza neumwe mukomana toshanda naye umwe mukomana toshanda naye wakatora maavho 2 ndichotora sadza tichoenda kugara pabanze tagara panze tichorya tarya iwona akabuda wachotekesana nemukomana anga aripo totoshandidzana naye tadaro tabva ipapo ini ndichoenda mumba ndichochinja andapfeka hembe dzandandabva nazochinja ndichopinda mumba ndichochinja hembe dzangu ndichobuda ndichoenda kotora chiredhiyo mumba mwasekuru vazvadini tigagagapedza tinoona zvimakarowana kawazomurwa zvazvaenda ndopetiri kuda hazvanatii zvese iwo chakaita kuti iwe uzomurwa svika ipapo ndopatiri kuda hatisuda redhiyo bai ndichopedza uchofona kune munin'ino wangu afona kune munin'ino wangu munin'ino wangu wakanditi taurai tizwa bamunini ndakataura naye mazwi mairi airtime ichobva yapera airtime yabva yapera munin'ino wako akakuti taurai tizwe bamunini wakati taurai baba munini nyaya yakaitika bamuniniwo iye ari munin'ino wako wakati mukoma taurai tizwe iwewena hati ndoriyo saidi kwetakuiwako iyo kumapengo kwendatizwe ati taurai tizwe ndichotaura ndikati airtime yabva yapera mufoni mwake mufoni yandaishandisa iyi ichopera airtime yapera airtime ndichomira ndakabata ndaitoryeipwa ndiri pawindo ndakamira pawindo ndireipwa ndichoti mayanesu akadaira kairi ndakadaidzira kairi mayanesu nyaya yaitika aidini aipereri pano ipi yacho hatina kumboona nyaya baba ndichoti nyaya ipi nyaya ipi ndakati nyaya yaitika aipereri pano yekufonerwa ndibamunini bamunini anozozwa zvaakadaira pafoni ndosaka ndakazoti nyaya idini aipereri pano bamunini akati kudini paukataura nawe airtime isati yapera akati kudii bamunini akangoti mukoma taurai tizwe zvakaitika ikoko airtime ichotobva yapera
saka vamweni havana zvakata haana zvakataura. orit bva zvaita se Ndichoti mayanesu uchodayira adayira ndichoti nyaya idini haipereri pano yataure chii bamunini iwo asina chaakataura tiriko futi uri kuzona uri kuona uri kuziva zvauri taura here baba munini vafona vakati halo akati titaurai nyaya tizwe nyaya iri kuitika iko airtime bva yapera ndichochitaura naaya kuti kuti nyaya yatike yamwatofonera kubaunini aidini aipereri pano. nyaya ipi iyoyo wanga kuti mataura bcause hauna chawakazwa iwo ipi yawanga uri kutaura une nyaya yako iwoka iwo yawanga utori nayo isiri yekwababa munini bcause baba munini havana nyaya yavakataura neiwo saka nyaya waitiwo orit vawaita se tichotobva tatotora nzimbe yandaenda ndakamira panapa nepamudhuri angu ndichokandira nzimbe uchobva adai kusvika asvika ndichobva ndadzike ndichotanga kupfinyana nawo tichitanga kupfinyana nawo pfinyana kuti kuchayana kuchayana nani nawo iwona maichayana ehe kuchayana kuita sei kutorowana zvibhagero achitorowa echidzoserawo aha adzoserawo ndakazobva ndati mwada kudzosera ndichobva ndatora muti pane muti wanga wakareba kudai ndochotora muti uwo kutora mukadzi ndichobva ndarova ndakarova panapa kuti afe ndakafunga ndeiti afe ndakafunga ndeiti afe Chasero racho. orit wamurova bva zvaita se anochobva auya wakatanga usvikepo ndimaijako ndo akatanga usvikepo asvika haana chaakangotaura akangoti uchotobva kuti atodzokera akuti akangogomba uchobva atodzokera kugomba chi kugomba ropa ranga rabudepo iwo wariona iwo ropa wakanzwa se ndakazorwadziwa chii chakarwadza mboyo handakazotozviona zvatoitika bvawaita se tichobva anhu atouya anhu atoungana tichotoita nyaya kutoti tiende kuchipatara uchoenda nayo kuchipatara uchosvika uchosoniwa wakasoniwa mastichi 6 akasoniwa tichobva kuchipatara ikoko ndopatakazouya sabhuku uchochibva asvika sabhuku wakati kwazi murudiwa kudare kwemuru wakasvika uchoti kwazi onini kwazi ndichamizia kwachini zvinokubatsira nokai orit ndazocherechedza sabhuku abva asvika uchoti kwazi yaya mwaita panapa ndazoenda woona ndiani ndiajefura abva asvika ndimaijoy sabhuku ekwedu ndiyo akabva asvika dziso ramambo dziso rasabhuku abva asvika adzoka kumba uchozoya fumiri wacho akazoya futi uchoti kwazi kwamambo kurudiwa kwai kwanini kurudiwa mbudzi pasabhuku kurudiwa mbudzi handisuzi akangoti kwai matsvuka maropa akadaro ndisabhuku sabhukupi maijoy ndo akataura Dziso. dziso ndo akauya achiti hanzi kurudiwa mbudzi kwasabhuku iyi hanzi mbudzi ngei kwai matsvuka maropa yakagarwa dare nyadzo tingangoti yakagarwa dare yakagarwa ndiani ndana sekuru kwetinogara dare unoriza rakagarira handiro rakagarwa rakagarwa ngeripi rekwenyu tichirizweyo renyu raa rakadini rekuti wakatongwa in absendia makatongwa musipowa pamangozopuwa judgment yekuti obhadhara vakabhadhara here mbudzi yacho mbudzi ndakabvisa $20 $20 iyoyo ndakabvisa ichodzokera ichozi kwazi musi wa24 ndopamunodiwa kunopa
Ngoma nayo manje. Wakambozwa inonzi GBV. Zvinoreva kuti gender based violence ndio chazviri kubatana. Ini makaripotwa polisi riwo. Mazirudo. Makarapwa sei? Vasina polisi report. Makanyepa. Kuti maadonha. Kunyepera, mainyeperanya. Ini nangu chokwadi chakanaka ndakangoti mwana wake wakatiwo ukamusungisa akaenda ujeri waizosara uchinetseka nemwana. Madzimai mune nhamu. Ini ndototenda Mwari akandiita murume. Akarohwa uyu akaita mastitches 6 kwakunonyepa. Kumapurisa nekuti ndadonha ndadai just because aitya kuti munhu wamurova akamukwadza akasungwa iye anozosara achinetseka. Saka makatya kuenda kumapurisa. No, hazvisi yauya kuno. Isusu manje nyaya yauya kuno kumanje. Isusu toendesa nyaya kumapurisa. Saka watosungwa izvozvi zvinorume wako iyo. Akuenda ujeri kuya kwanga wasuda manje. Munoti kuti all right. Uyu mukomana unonyara kutaura kuti inini ndizosvike pakuchaya musikana nomukadzi uyu wanga andibata maturuzi yangu zveshe wakabatwa maturuzi kuti azosvike pakuzochaya kuzobudise masishimwe ndakasvika ndikavheneka kuti musoro wake une masishi apa wanga ashandirwawo mukomana waibatwa kundobatwa achienda achidyaibwa kwako batwe turusi. Hapana chinonzi kuchaya naba. Murume uyu atotaura kuti akanomurova. Munhu haazongorohwi kunga chidanda kana muti. Munhu anoita inonzi self defense. Akatenga aona kuti marwerwe ndiri kuitwa panapa kana. Ndichionawo nzira yekutoti ndiregedzwe. Haana simba raangainaro rezvibhakera nei. Uchitopoterwawo kuturuziko. Aregedzwe. Ende ukabatwawo turuzi futi. Hapachinawo zvauchabatwa. Ungadai akatofa dai asaka abata turuzi. Saka haisi defense inoda kutibatsira bai. Wakatopona. That's why ari panapa. Ungadai asiko. Tsvimbodzo dzakaiswa dzekuzorambuka dai akaiswa 2 kana 3 angadai ari poiro. Hatibvumidzi mutemo wemuno wehurumende wemuno wemuZimbabwe. Hatibvumidzi vanhu vanorwa. Tinoti kana maita maproblems munoenda koona masabhuku kana kuti kuuya kuno kumadzimambo kana kuripota kumapurisa. Nyaya yenyu hamuna anatete, hamuna hanzvadzi herewo. Zvenyu munongopedzerana nekurovana. Hapana, hamumbogari pasi hamudhisikasi. Ende tikada kutarisa nyaya yenyu panapa ka ina handisi kuona nyaya yakaita kuti musvike kurwa ini. Hatisi kuiona nyaya inosvika kuti maita zvibhakera. Iwo wakachizoita kudhodzwa turusi dai dzakadatsi kudhodzwa turusi dzoidzodzo dzinoziva kuti unogona kunyarara here. Waizoti wafirei? Foni isina kutaura yemunin'ina wako isina kutaura ndo yawaida kuzoti nyaya yacho munin'ina wangu akafona airtime bvayapera ndo zvandafira. Kudenga kwacho waienda here wati unonamata ndo zvinoita munhu anonamata here izvozvo. Saka uri kubvuma here kuti wakakanganisa maitiro ewakaita. Saka takubata nemhosva mudare rimwe. Mhosva yawakapara yekutsukisa maropa haiitwi zvenyu zvamakataura nasabhuku. Sabhuku wako iyeye na whatever wangainawo tiri kutomusunga futi. Iwe uri kugadzira iparoda samona tiri kumuda
tinotomusunga nemhosva yekuti sabhuku haatongi mhosva. Hakuna sabhuku anotonga mhosva. Mhosva sabhuku akatonzwa mhosva ndiye aifanira kudai akatonounza nyaya kudare kuno, asi wakazotonga aita udyiri hwekuti akutodya mbudzi ikoko nei zvese. Saka takati ngazvidzosere. Isusu matsvukaro pakanga aitika tinokubata nemhosva iyi, tinokuchaja mhou nemwana. Unopanzwisisa? Saka iwe unoda kuripa mhosva yako uzozviziva next time kuti ukaita mhosva yekutsvukisa maropa munyika mamambosarombe munhu unobhadhara mhou nemwana. Pamusoro peizvozvo uyu unoda kumutengera foni yake. Pamusoro peizvozvo iye wacho unonge uchida kuti wamudzosera foni yake unoda kumukumbirira ruregerero. Anotogona kunga uchitofanirwa kutomuripira kumukanganisira kwawakaita iwe, because tatarisa isusu sedare iye haana chaakakanganisa, iwo ndiwo wakatomukanganisira. Zviri kwaari iye kuti ataure mudare munhu. Unoda here iwe mayani? Munoda kuripirwa here? Iwo anomuda maningi munhu. Iwo mukadzi wako unokuda kaiwo. Saka chii ndo advantage yauri kuteka yekuti anokuda stereki then womabhyuza. Kumabhyuza kako uri kuita. Kumapurisa akakunzvengesa, munomudare futi ari kukunzvengesa. Saka tinokubata sei manje mukadzi wako? Mimi asi foni uri kuidazve. Kazi handichakuripisi ma. Asi ndoda chi? Foni. Saka foni iri kuuya rini? Foni ndikati musi wa 6 When is our next movie? 7 Iwe uri kutenga foni musi wa 6. Musi wa 7 murudzu kapana. Urunzwa? Mese. Foni muchapananirana kuti munhu. Turunzwisisana? Ndizvozvo. Mari yedare. Tura mari yedare. Munhu $40 iri kuuya kuno nemhou nemwana kuno musi wa7 unoda kuti uye nezvinhu izvozvo nefoni yemudzimai wako iyi. Une chekutaurei? ndaida kubvunza kana kukumbira kuti mhou nemwana handingakwanisi kuona pendiri kushanda pacho mari aikwanisi kunyasa kubuda mwedzi ngemwedzi, uite kuti apo neapo. Saka ndokwanisa kuona padoko nepadoko. Pakaita sei? Ndokwanisa kuona 2020. Unoziva kuti mhou nemwana yemari kutokudzikisira hedu isusu $150, asi haisiyo iyo itori mari yetatiri kutongoita kutongoti tiri kunyaradza. Wazi mhou nemwana unongoruda kubhadhara $400. Wazwa? Ndio mari wanga doti zvawakaita izvozvo uchifunga kuti uri kutamba nemukadzi wako zvaida kuti ubhadhare mari inosvika $400. Tachitokunyara unobhadhara $150 munhu mudare yedare yedu yekuno. Uchitenga foni yorudo todzorere mudzimai wako, uchibva wakumbira futi ruregerero waari izvozvi zvimudare muno mbozi tiri kukubata kuti zvawakaita iwe hazvina unaka, wakamukanganisira. Iye anokuda mukadzi wako, dare rese rinotozviona kuti mukadzi wako unokuda, akakusevha kuenda kujeri, ari kutrai kukuprotekta sababa, munhu une rudo. Iwe uri kuona unga chidhori chekuti wafunga kuita bhokisi unouya uchichirowa. Handidi kuzvizwa futi kuti zvaitika izvozvo, handichakuendesi mumapurisa. Asi isusu mutemo wedu manje unotobvumidza kuti tikaita mhosva dzedu isusu dzinopangidzwa kuti pane criminal, pamutemo tinofanira kukuendesa mumapurisa. Asi mudzimai wako atipa chikonzero chaapa iyi chetazongokonsidhawo kuchema kuti mukaenda murume uyu akaenda kujeri ndinosara ndichinetseka nemwana. Ende zveshuwa pauri kutombonetseka murume wacho aripo
wazoti pasisira idouble trouble. Saka iwewe mari yaunogona kuuya naye musi wa7 imari zvoma 2020 zvazvisenze izvo chienda woona zvinhu zvinoita ipapo iwo kana zvaenda kuonesa tochizoona zvinenge zvauya musi wa7 tochizoona next court date racho tichiona kuti tiri kufamba sei tizvoka hatiduzvinzwa futi hazviitwe zvawakaita izvozvo saka iwo unoda kuti uve nemari inoita $190 $150 ndeyeyako ita kubata nemhosva yako $40 ndeyako yekuuya udare kuno yobva yaita $190 tochiona kuti musi wa$700 yacho yauya tozoweka breakdown yemwe 90 yacho pane chimwe choda kutaurira ndiri ipapo pa$40 ndamasevhisa 30 kubvisa 30 izvozvo izvi tigowabvisa 30 yacho zvandikati hatibudisa mari ukati musimuka inondogara tapedza dare tichada kuzokuona timbotaura toita kanzeri iwo nerimwe dambudziko unomwadore handimudoro mbanje handibhemi unoiti wakamborwara handitoziva sousingazii chii handitoziva kuti ndakamborwara kana uri right middle bo zvinotofaa zvese utengera unotyira mukadzi wako unomutyira sere saka dambudziko rako unaka tine tichida kuti tiri munoka hatidi maproblems akada kuti anga achiramba achizodini achiitika toda kuti tikasolva problem yobva yadini yapera yesi zvokuribisana tinoita sematari mutemo wedu wetakatopuwa nehurumende kuti tinge tichidaro asi tee tichida kuti tikuitei kuti mugare kuti zvakadii zvakanaka handizveri iwewe mayanisu mwati wanungu yakadii muchigara mese 3 years wamboti zvemamanzi kunoku 2 months tiri kwamura pandakaroorwa 3 years muchitogara mese kutoita mwana wenyu uyu mwese muchigara naye zvese zvakanaka zvaizotanga papi kwezvo kwamura kuno iwo haugonero daidza mai yako achipota achiyo achibona undoramba uinawo baba ukona ndo nyaya yakaurowesa kadai ndizoka ndizoka haudi kugara mukabva oda unotya kuti akaenda pamwe pane zvinoitika ishanjeka kani pane kamuchenjekera ndizvo asi unonatsomuda kutokisana handioni zvichibuda munhu waunoda chaizvo chaizvoka haumurowi muchizoita zvakasadaro una makore mangani 25 kwemai ano kamushake mumwe futi kakaitika muchazotoda kanzeli zvowataura otherwise handioni musha wenyu uchizopumbira pa iwoweka ita mushe iwewe manzvazvo ukaona watoita mudzimai kudai wamwana hawatori namadzimai ende ukarusa mudzimai akadai ka uchazopuhwa namwari ka uyu utombori nani unonga ari utoita hake zvokuti mwari wano ubate turusi muchizoda pano unokudira mvura wakarara kana mafuta chaiwo chaiwo cooking oil kuisa poto yake apo kwauya kudira kuti ufe
unotouda hawana kuzviita futi Ndakapaswa changu. wanzwa handidi uzvizwa futi watopona unoziva kuti ungadaenda kujeri Yeah. mosaya wakaita inoendesa kujeri ina handichatozvi kuti ndacho handisungwiro handisungwiro hai ndandudotoendojeri handisungwi Namusungu. ngewe